nyora damage yenyu. Saka takauya nayo panapa mukaigadzirisa tikaipa sabhuku. Sabhuku musi wandasvika panapa ndichifonera nasabhuku wakati muri kutononoka mukomana ane 2 days achituma vanhu wake panapa kuti damage yangu haisati yauya. Saka mukomana ndofunga ari ava kubva watoti mambo akagadzirisa damage yenyu yanyorwa zvakadai, saka ndichaenda komuseva. Saka wakati August ngekuti munhu akatogadzirisa kare zvinhu zvake ngekuti iye ndiye kutodhimanda damage yenyu. Saka end of August tichakufonirai kuti anenge auya naye. Saka nanhasi munyaradzi haasati atipa chatakaona, asi mwana wake unochengeta zvake. Tinotenda makaita chiprofiti. Pamakaprofita kuti mwana achazvarwa apa mukomana, takabva tasvika kumba mwedzi uchipera tikati tichienda kusikani toona kuti mambo zvaataura ngezvechokwadi. Zvikabuda saizvozvo kuti mwana akazvarwa mukomana. Mukomana ndimupedza vangu vazviita mwana akatumidzwa sana munyaradzi akatumira pamafoni kuti unonzi Munesu guru rake. ini tonzi Chipomwa Shita. Right,